Advocate Fadzai vanozikanwa nenga yose kuti kana achinge atanga kutaura vanhu vanotogonyarara. Noda kuti Fadzai kana afunga zvake zvekuataka the regime wakona the ruling party vanoniki mangwana aiwa vanonyatsoziva kuti panapa tonyatsokunzwa the voice of the people. Sandapinda mashoko anobuda nyuka panapa pamusana nasina Fadzai not subscriber like what's on the bell icon tipinda pahendo yechange radio vanyora vachiti at least the president of Zambia is cutting ribbons. What is Zimbabwe doing about electricity? Anobva auya achiposta nhau dzaka dzichinyogwa naMahere anyora achiti good day Minister Edgar Moyo. Zimbabwe is experiencing load shedding that often goes for over 24 hours at a time. Most businesses and citizens cannot remember when they last went for a full day without a power cut. What plan is there to address the electricity crisis, or have you failed? Why can't you establish alternative means of power production that improve the output? What are you doing about solar farms that we paid million US for, but you have not been built? How can it be business as usual when you are unable to deliver so spectacularly? Should you just resign with these new leaders? Tomashukana tokwana advocate Fadzai achiti aiwa munoregerenyi kuresigna kana tiona kuti hapana kana innovation yamunoisa. Toona kuti vanhu vanogona kuti mvura haisisimo aiwa mumalakes vanoziva kuti ndokunogenerate hydroelectricity vanhu votova reluctant votogara. Why can't you think of other sources of generating power? Mashoko anotokwana advocate Fadzai achiataka vakomana veenergy. Tudze mafunguro enyu motuli pamusoro pechituko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, and turn the bell icon.